Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira pandinoramba tichidzoka nemanews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Muzuva ranhasi ndafamba neupdate iyo yabva nekuEpworth neupdate imwe futi iri kutsviridzwa masheets esocial media ituma updates andauya nawo. So first update ndinotanga kukuratidza update yemurume iye abuda achiti ndinodhakwa nekambwa. Padikani nezuro pane timu rakabuda iro richitaura kuna president Mnangagwa kuti dai mambotipawo mapowers masimba ekuti isusu tikubatirei vanhu vanoita zvemadrugs nekuti tinovaziva tovauisa kwamuri nekuti vanhu vari kupenga takatarisa nekubudikidza kwemadrugs. So da kusiyai muchiona video pedza kuona video tozonofunga comment section but zvakataurwa nemajaya yabhoire kuti hanzi tipewo mapowers timbobatawo nemadrugs tokupai. Imimi vari kuonawo video munoda mapowers aya here ekuti iwewe unonzi batawo nemadrugs muye nawo moendesa kuchitokisi vosungwa zvavo. Dakusiyai muchiona video pedza kuona video saskipe nekuti ndine mboma update yatichada kukurukura nezvayo ende ndida kutozivawo kubva kuupdate iyi tidzidzisane. Ngarimboene this video. Right. Munonzi ani mimi? Visit. Munogara upi? Ndogara kuZimbabwe. Chicha makabata chingoma Visit. Ndinodhakwa nekambwa. Kambwa? Ndikabula. Saka izvo zvapa makadhakwa kuti muri soba? Hayi ndiri soba. Hakuna soba yakadai. Hayi soba. Hakuna soba yakadai. Ndichiombenda kunengereke soba ndiyauno. Iyo iyi ndo soba iyi. Hayi yo. Saka sei uchimwa kambwa wale jwi ndauri ndudziwe. Izi yewo ndimukadzi. Sorry. Apa wakadhakwa Virit apa uramba uchimwa kambwa. Ukuita zvekuita seiko? Kambwa kariyo. Kari yeuti pakai. Kari yeuti pakai. Kari yeuti bekuti haufunge mumamona. Bari madhakiro wakaita aya manje ari boera. Yakuno Virit yakuno Virit. Chimuchaza kuno kutasa kunoku. Watiwo kari yeuti pakuti chika kakanwa kaka. Akakanaka mdara pakurarama. Ndokumamira bhelu. Pakurarama nekanaka kamdara. Sorry, ngotaura kuti sei uchikafarira. Inini wafaragwa bozi kariyo. Pakuti chiwo uchidhakwa kunge Aimba. Inde muna vanhu vakaruwa nemboma nezuro mdari. Vairowa nani? Pane vakaruwa mboma nezuro. Nani? Vana mandiamba vakapita. Vairoyerweyo right, vairoyerweyo. Dauziya. Havana kana dhiri mdari. Iyo noti Jerusa nedhiri rekuendereka. But iwo Viridika. Ndakutengera koko handizvo. Koko unatengera koko mwana. 2 liter ndizvo. Mwana wangu atoripo. Ndipe 2 liter. Ndipe 2 liter. Ayo kana inzwa pane dhiri. Inzwa pane dhiri. Kana iwo ndikautengera 2 liter ka. Ona mpesi wakati makawenda bro. Waja azano kana kwada ndakabhuroka manje izizi eze to problem ya kubhuroka DCL chinzoka dhiri pauti chi ndikautengera drink handitika iwewe hauchamwa kambwa mukoma plus wati ndakabhuroka ini wati ndapera ndabhuroka because vapera mndara nogara kutaundika but wati ndapera wati ndapera apa ndiri kutengera drink but ukuti ndapera ndozvikundinetsa maini
aba sawada ndamari eri virid ndabroka ireni. Next update ivideo rabuda nipa Epworth remwanasikana wechidiki abatwa achifambidzana akarara nemurume wemunhu. But mbudiro wazviri kuita zviri kunzi mukadzi muridzi wemurume aifungira kuti murume wake ari kuhura nemusikana uyu. Zvakazopa kuti mukadzi uyu atrese anobata girlfriend remurume wake. Vabata girlfriend remurume wake rakarikitwa ende akarohwa zvekusvika pakuzvimba fesi zvichinzi ndanichirohwa nematombo. Asi mubvunzo wandinawo ndewekuti vamwe vanhu vakatanga kuti madii kuregera kumurohwa maendesa kumapurisa. Ipapo ndine mubvunzo wandinawo ndewekuti inini hatira tomboti mubvunzo wandinawo wakamira so rege nditaure ndichidai. Wakabata iwewe murume wako akarara negirlfriend, watora girlfriend wanorisungisa anosungwa nemhosva yei? Ndomubvunzo watoda natsobvunza. Anosungwa nemhosva yei sezvo aita amusiyei muendese kumapurisa vanodhila nemapurisa? Anorohwa here kunzi iwe wachirara nemurume wemunhu? Imhosva yei inobata munhu kana abatwa nemunhu wemunhu? Ndozvada kubvunzawo ipapo. Ndoda kusiyai muchiona video comment section ndenyu ende tipindurei zvizere kuti wakabata munhu akarara nemunhu womurova here kana kuti woendesa kumapurisa? Woendesa kumapurisa anonosungwa nemhosva yei? Taure zvamunofunga mucomment section. Insati nafunga kusiyai mubvunzo ndiwowo. Much love. Rasta pitira chaba chapindirwa nemauto. Chaba chapindirwa nemauto. Tegaita vadzwa chidawa. Mumudza kuti ana mama Rasta ndo zviri kuitika. Zvaizvezvi kuEpperton. I'm reporting live broadcast here on Epworth. I'm reporting this live. Vemtemo ndo zviri pano izvi. 112 people watching. Scatter. Royal Meat, I'm reporting this live here in Epworth. Ndozviri panapa. Royal Meat, manya. Bozhongora ari comment section. Trend up. Nasty the content maskara. Ane murume musikana akatora murume wamunhu ndiye ari kurohwerwa. Saka I'm reporting this live kuti pane ma-injuries anenge akonzeresa mhirishonga. Saka tafanzwa chidawa Rasta ari kumira saRoyal Mint akamirira Zimbabwe. Hanzi panosungwa munhu chete. Comment section ndo zviri panapa. Varume vese vari kukurirwa simba nevakadzi vaviri. 300 people vari kukuona imose. Muri kuonekwa kumabroadcast akasiyana siyana. Rasta ndiye ari kumira sababa. Rasta ndiye ari kumira sababa.
300 people watching the whole world. Anambra maoko murukumuona. Rasta uyarapo arikukurirwa Simba ne 6 pack yake. I'm reporting this live here in Epworth. Thank you so much, 500 people watching. This is the drama here, and this is the... Come, DJ Ola, I'm inviting you here. I'm reporting this live here in Epworth. I'm reporting the broadcast. I'm reporting this live. This is my husband here. This is Mama Rasta. Everyone is just reading. Matrix in that. Vanhu vese vakamirira kurwa nezvibokoma. Zvaizvezvi hondo inenge yamboti nyarara ichakamirira kuti zvitangidze.
Oh, madzimai. Uyu musikana yaanogara pamba penyu. Asi anonga ari panapa all the time. Sika imimi maitoziva kuti ari kunyengana nababa. Hey, I'm interviewing you. I'm interviewing because I'm live. Hey. Oh. Ndozvataura madzimai vanogara pamba pemusikana. Vataura kuti vakambotaura kuti ngavagadzirisana asi zvakaramba. Zvakuda bhozhongora babu sekuru achipo. Ndiri pano paEpworth. Ndakupai 1E. Aiwa, isiri ndakupai. Aiwa. Ndienda to. Thanks. Yeah, good. Asisi zvinzvevanhere zvaatapura. Amen. Aisifoni yemunhere. Aisifoni aisi ane. Aiwa, imifoni yako. Kweyo yatore simple. Then uyu. Imifoni yemukadzi uyu. Yeah, about one. All right. Vanhu vakungoparara parara ziva kwake ndo kuperera kwakaita mutambo. Vanhu vese vanga vakamirira vachiona dhudhu sekuona kwenyu. Nditori live. 482 people watching. Muri kuonekwa whole fucking Zimbabwe. Kusvika kuAmerica. Ana Linda munofa nekurohwa. Famchirohwa ngekombi ngezviborani. Unotidwa. Hey, koma muri kupikwa uyo wese ichitika. Ini ndadedzwa narasta mai mwana ndakati kukunya tukumbo mudenga. Vabva kwaSolani baba. Uyo mukadzi wacho yarohwa kuzobvisa munhu hembe zvinozoita edzuke wacho pemwana arohwa asitombonyara Aiwa aro. zvakapabviswa peni ndikadoreva isioreka wanoona pemwana pakupa kutamba mbumbera uchidza masentimenti mara Aiwa kurohwa hazvo mukadzi. Ngendimbonyatsonomuinterviewa ndakamirira. Ndiripa. Andakanatsezva izvezvi ndatobva kukanda raundi izvezvi kukandopa. Andakanatseya koma ndinoziva ndaenda naye ndatokupa. Ndoda kunonzwa musikana uyu ndimbonyatsomuinterviewa zvakanaka. saka Maini? Imimi musabvunza kuti maanengwa ndima muchiti mahure. Isusu yangu muchiti mahure ngariro. Saka inini ndini ndiri kuinterviewa munhu. Ndiri kuinterviewa munhu. Tinoda kuitira kuti kana Matrix yakuuya panapa. Matrix inouya. Mainini ndandichimira nedumbu rangu ngendichabvaruka. Ndoda kukubvunza inini mubvunzo. Nemurume uyu handiti. Nemukadzi uyu makatanga kudanana rini? Tatone nguva munhu yanga akatorambana nemukadzi wake mazvinzwa. Tikatenda kudongo vakambeosene mapepa ementenance. Right. Here on social media ndo basa redu munozviziva. Matrix atidi vakadzi vanopunyikidza vamwe vakadzi. Murume akadzi ari kuramba kurambwa. Social media. Zim noise maker, Zim celeb. Postai. Vanhu varova mwana uyu tarisai. Utori live. Wanzwa. Tarisa ndutya yarohwa iyi. Tarisa angachirova munhu nematombo. Handi muri kuona kuzvimbo uku
tafadzwa chidawa ndakazvimirireni samamharasta madzimai maitoziva ndoziva atokuchatisa apa atakura makia hayo adondiwani mainyashi andiongochinzwa chinzi foni yatakuru akafoni ndeye musikana uyu nemapendi ataurwa mutema aubvumire kunoataka mabhurugwa omwe mukadzi chimuroi mirai jenalisti rangu rauya loya mirai ritiwe ndiri accept maloti mutema unofamba sei